Mira monshaitika, mira monshaitika. Achishwama ina pakuku, mira monshaitika wakui. Profesa karuka kidwa. Anashoshi. Zakanakira ufiri chichi. Oh, anga kuendera. Mani mashoshi akanzanura pamudumbu. Ndio basi. Shibza shibwe munhu zaro. Juju. Kochi. Udyire mabanana angu. Udyire mabanana angu. Iwe, ukanga mazvakani mabanana anoita mwana anonga kumagudu. Kwamagufu kwese kuri kumadyira nani udye. Iwe mabanana akora. Anorapirwa here mwana wanje. Akaorera ndokuti anake here. Iwe waga usofana utomadya nyama akanaka kwacho. Why? Sama banana pamanda udati mwana wangu sho anono. Kutodya uchiunganidza apa. Najuju. Zvakanziwa udye mabanana. Apa ngoka futi patable pangu. Zvakani mabanana udye. Anti mwana uchikutezo magufu ndongoomesa mauye ndongoise papa. Mashizha. Saka baduni. Zvakani omesa mashizha. Saka parumadyire mabanana wapiwa nani? Ndakamasiya kuti awerere uda kutore. Mabanana achisira akwa. Ndiani? Angu zve. Wakamaigirani mabanana. Iwe bada angu zve. Undiramira. Aunyare. Kochi. Wasubisa tebe yangu. Ndo clean ndagara ndinai clean. Asi ndiyangu ka. Iwe wakanda udya mabanana man. Wadi. Nai mnada udya mabanana kanza adya mabanana. Sabadi no udya mabanana. Sorry. Ngani jump is a prank mwana kamera. Josa kuna banana ro. Ndokere hiyo. Maana ntoso wangu. Apenda kama siya utaworere patibeba udari. Guys, Wadi kudya kuti muchi. ndazvitaura. Iye adya fish yangu. Muchato kutemba. Nomanya ntiri. Asi anchakutemba mabanana waidi kumadya. Ndaunoda kuora mubazvo. Ndakamasiya utaworere. Akaona Zvonobvunzawo. Baby usiri kudya mabanana ndokuti. ina ndatoziva kuti kwanza aufana kumadya. Dedi. Ndikabvunza zvona ndiri kuziva kuti kwanza Zvonda kutonge ndinongochema. zvinoafektisa mwana. Uchaita mwana anonge kudu. Aunyasona. Aunyasona asa. Aibo. Zvakati vamwe zvinoenda nemusana wako ingwani najuju ngomati. Saka ngoda umadyire mabanana. Abo wangu. Nautu tuorere bosi tunobva. Akunaka man. Kanzvitsesa table wazvinova. Emzavo. Emzavo. Nangoidhunza mbijana. Ungapana pamapana seni yako. Nungwana ndabuda yoyi. Yes. Mtume pampacho kuna mstoro ndo matsi. That is a content creator angatsvaga anything creator to provoke. Oh, it's a content creator which creator in my life which that. So guys, these days I'm not doing my content. No, understand how to These days I'm not doing my prank on Kwanzaa. This is no one shoma. Bye bye guys, we do them again.